Murume asingazivikanwe, an unidentified man, zvinonzi angoerekana adonha ndokufa pedyo neHomegate Mall mudhorobha reHarare. Hazvisati zvazivikanwa kuti chii chakonzera izvi, vanhu vazongoungana vachishamisika nechiitiko ichi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mumwe murume asingazivikanwe angodonha zvinosuwisa ndokufa apo paaifamba mumugwagwa wevanofamba netsoka mupavement pedyo neHomegate Mall nezuro. Mashoko anoti akangoerekana adonha zvichishamisa vapfuuri nevatengi nevatengesi, asi chikonzero chaicho hachisati chazivikanwa. Ve-emergency services vakamhanyira panzvimbo iyi, asi hazvina zvazvakabatsira sezvo ainge atofa kare. Kana paine anomuziva kana kuti ane ruzivo nezvemunhu uyu, ndapota taurai nevane masimba maauthorities kana mapurisa kuti vabatsire mhuri yake. Hapana chirevo chepamutemo cheZRP pari zvino chati chabuda, asi kuferefeta kuchatevera kuti vamuzive uye vazivise hama dzepedyo. Mwoyo yedu iri kunzwira tsitsi vadikanwi vake, ngaazorore murugare rusingaperi. Vedwe, chengetedzai hutano hwenyu. Please check on each other this festive season.